SGP Mukomana Musati siye mi moyende Risenda tribe Yamtengera opotso na inasol Pamwe ndinofamba 1 step 2 step 3 step 4 step Wandichada kudzoka back step Wandinyadzise fanike 6 step Mazuva no bakushanduka IP Igopketa anobika ma mixtape Mazuva no bakushandisa wo Banduru rakawandisa we Banduru rahita vatengese wo Bhanduru ravamhanyisa we Banduru Mazuva no ndati pakushanda Banduru rakawandisa wo Banduru rahita vatenge Ganduru ravatoresa wo Menduru Marasta muriko ere kana muriko isimbise ipapo vemupunduru muriko ere Ganduru richarohwa ikoko ona tasangana kakeda narisenda kagudo tatotenda ona tavapenda vari kuda kutipenda makapenda ajienda panyama paganda ndivigunda